naitwa Emmanuel Muchafuruka, mwana wa Phineas na Juliet Chikanga phase 3 na mukoma nehanzvadzi vakatengesa mumba. Saka kubva patakabuditswa mumba kusvika izvezvi takangomirira kuti nyaya ichapinda mukoti isati yaane court date. Saka tikungomirira ende tine hope yekuti nyaya yedu ichafambawo zvakanaka kana ikapinda mukoti. Saka pane nyaya yemaholidays anga aripo nenyaya yekungoti vanhu vataisevha, saka process yacho yanga yakati rebei. Saka patangotarisirwa kuti sekutanga kwakuita temu iyi nyaya yedu inogona kupindawo High Court. Uye takazobvawo patanga tichibatsirwa nevekuchechi. Pano umwe akazobatsirawo weshasi akati handidi hangu kuzikanwa ndinonza. Saka akatibatsira anga akati 3 months patakabhadhara for 2 months. Pari zvino oriwo pandimbobata hangu ndiri pandakudaidzwawo sendimbowana chekuti tidye kuti vanhu timbokwanisawo kurarama. Saka takangomirira zuva rekukoti kuti zuva rekukoti rikavapo tozoona kuti zvine zvakamira sei. Uye kune ava vanga vakaripo anti-corruption vaitibatsirawo vanga vakanzi 28 May obva vazochinjwa izvizvo vazonzi musi wa27 April. Pati yacho zvizhinji zvanga zvakaparara uye rumu yatakawana idiki yekuti yanga isingakwani zvinhu zvakawanda. Saka takangotorawo mablankets nehembe nezvimwewo zvokungoshandisawo. Mukoma havasati vawanikwa, vari kungofungidzirwa kunzi vari kwakati but haava kuwanikwa. Hatisi kunyatsoziva kuti vari kupi chaiko chaiko. Tinoda kungotendawo nerubetsero rwatinongopiwawo nevanhu nevese vanenge vachitaurawo nesu pamafoni vanenge vachida kutibetsera. Tinongotenda ivo kana pano vanenge vakasunungukawo kungotibetsera vanongotibatawo vachinzwa kuti zvakamira sei. Situation yacho inongosina kuzvijaira asi unozongopedzisira ungoti ndo zviripo but zvinhu zvakaoma zvigamuchiri.